kumachechi kwatuwa nemaclass kune vamwe vakachonza ava vari kugold ava vari kusilver ava vari kuchidependnekubhisa kwako sometimes I'm not giving because ndiri kuda kupa mari but yatova flambo iyi kutoti muchechi nditozikanwa kuti nini ndini kutodini ndiri kutopisa muchechi inonzi chii yachiwengai chiwenga anoti hadi chegumi. I'm telling you guys. wakazokata Mparinga akati vanhu vanopinda chechi yachiwenga havana kutendeuka vakajoina ndakapinda imomo kubva pandakapinda paingoti nyaya mari yekudiya mabhasiketi aisiwa mari so akapinda ndakabuda kuma4 ndatoneta pasina namboparidziwa kana atingotaura nyemari mofana kuzoti kuchechi hakusi kudenga number 1 andika so zvokuti gold nechichi zvimwe zvacho zvaa zvinhu zvepasi pano ngatiandastandei kuti tiri kuchechi kunoitwa zvimwe zvepasi pano nezvedenga zvevanhu zvimwe zvinoitwa ndezvevanhu ndezvekufadza vanhu ndezvevanhu takagona kutora chiri mutrabs ndompa 1 million yeti muchechi make mune a lot of people vakazobhadharira vana school fees a lot of nherera dziri kushaya chekudya dzikura nenzara uda kuwinisa ng'anga 1 million yo wadi kuisplita pavane muchechi mako vasina zvekudya chechi futi inoda kubatsirwa haidi mari dzevanhu iyoyo but vanhu vanofanira kuti vanyatsofunge nezvazvo inonzi Roma. I know kuti pamafanzi angu anoona anondifolowa vanoenda kuRoma but handiyatsoziva hangu but Roma inotyisa kuti kuchechi kwangu kuRoma uchida kuenda kudenga zvishora asi tichitasa muwakiro wakaitwa Zego and kwaibviswa nonzi matarenda. I remember there were days kudzimba dzevanhu vekuzayoja inini mai vangu aibvisa matarenda inini there were days wekuti taisatengerwa matoi ichinzi mai vakushanda matarenda handiti. But then now my question is when that institution yavakwa sei pasingazonzi right tomboti vekuzayoja vachinga vasabhadhare number 1 number 2 ko isusu kana chizoramba tichishanda kunzi pada kuzovakwa chimwe chikoro timbori nezvimwe mari iri kubva kuzvikoro izvi iri kumboendepi kana chiramba tichishanda futi kuti kana pada kuvakwa chimwe chikoro tinonzi bvisai futi imwe mari chiitwa chiroma uchiteere futi wakatsoona tichiitwa vakuita zvekuRomu chaizvo kwete zvekubhaizirana zvinochiita zvozvo ndati vakauya vakomana kuRomu honge yelanguage yeyo ongakuta but baba kana wakamboona Billionaires Club. It was like a cult. Waiziya zvakuitwa ndakati let me run for my life. Toda waka chikoro chechechi, university, chipatara, hotel yechechi. Chengeta mari yako vana kutiza. Tiza. Very sample faka. Asi zvenyu zvinhu izvozvo. My personal inheritance. And my major point baba mashoko amataura baba imi mashoko amataura mashoko amataura baba amuna memory stick yeti bairire ti download the data baba mashoko amataura imi. Hello Salbunan Linjani, welcome along to Uncensored Podcast. I know that I'm not a face inogara ichivhura uncensored, but isusu we colonize people and ta colonizer varidzi vesho wakwani ngita say Shanti, how are you? I'm okay, Sherry. How are you doing? Ma program unofarira ndozvino kuti pane ndiripo ndingozvidaza kuti ndine mama mafindifua anotipire achidzika achora isusu zvemafindifua we are professionals. ana mafindifua akanokwira aita vanocomment section kana ndichinge ndiripo paside pangu ana mama sasa this is going to be a good episode. What is it? I'm fine. Mishanga enda kugwero. Kugwero. Akaenda kuti kudzoka muswe. Anga crossera toge. Enda ku. Ndizoti akaenda kuti anga crossera matoge. Bari wakaita. Wakaenda kuti kudzoka rini?
I was supposed ndakati ndiri kuita 5 days. Exactly. But also after how many days? 1 month. 1 month. Guys, home is best, guys. Home is the best, sure. But home ngona chishandi. Kuna ma ex akati one day. Saka. Kufura uko boss. Plus lovers. DJ mnochikwazisa. Plus uko mno awanongoenda ka plus futhi uko ngoenda kugweruka. Vanongomani kwawo vanongobva vasingapisa dzokera vachipisa sando kana mukataura in those terms asi zvemax hakuna max uko kugweru ndokwawakabva zvito toshaya max yovakurire koko kuvena vakafa how old are you kuti max ako angatanga kufa ese but anyways madms ari akasheka here obvious isisina kutotsvaga manager kuitira kuti dm kakunge kuna manager ndingachipinzura ini chandaka vada kudza fair muchatadza kuroorwa nekutadza muchapotsana nemhene nenyaya yekuti madm enenge ine mamanagement at least tarai kuti madm eni ndimurimo bozona kune vanhu vana uk plus iyo management yacho inoudzwa ukaona ari kutanga nebenzi tarisawo profile manager kana achitengesa ari kukwasel ongonyeberwa manje saka munhu wese kanafuna tesa munhu nebenzi excluding you kanafuna munhu nebenzi kawachibetesa yeye but you know one thing DJ Sparks ndofunga benzi kubva musi wakatenga benzi his life has never been the same again never mwana unenjumisa yakoni wakapinda motikari masparkska ukati kwatonora ukangoti kwapisa akada kurivesa but ndombozoti benzi ndobadza kamera mashure unogona kunzi inonopurikuta kamera yangu yaenda to dust ari kupisa DJ shandi manje first day manje yamushandi kuna mota inoi andikona kuti mota yangu yakapenga guys inotumweni matriangle notupa mayezo kuti kanta red kana oda kuovertake pasiripo nechimuratidza mufana kuti ona yayellow warning yosapini ya red apapindwe apachatopindwa apa safe saka DJ muri senge mnatangopira motikari musiwo uyu no mota yacho muri safe here iko ndoma kuti mbiri moti Benz moti tumari I'm safe. Amukudya usawa munoda. Ari mbenzi active cruise control. Imagine. Aircon. Ndikuona ukuru wa Mwari. Sound system. Akasonga kakaratiwo uyiwa kunini dega But anyways, Omar, we've all been kuma church, and one thing that we've realized is most recently Anapapa have been, the top people in terms of living extravagant life. Anapapa ndo wakutofamba nema Range Rover, anapapa ndo wakutofamba nema G-Wagon, anapapa ndo anotoenda kuma holiday kuna na Dubai, even nganga futi dzakutoenda kuma holiday kuna na Dubai, ana madzibaba untonza madzibaba ningi wanga wari kwakati wanga watori mu first class anditi. But now my question is, these religious leaders vanofana kunge vari vanhu vanofana kunge vachi leader by example in terms of being humble, in terms of giving back to the community, but it now seems like isusu tisita kuita lead by example mukupa vana papa. Does that mean kuti religion ya monetized, religion ya business? Kuti kana ndatoona kuti business mamwe isairamba ndototi gendivhura hangu church kana sowe kana dare. But it seems to be a fast growing business because izvo zvino ndichongori nechechi yangu ka kutongonzi kune anointed bananas. Trust me, ndine 1000 kutongobva ndakazama. Wasongoti ako mabanana bali pane fruit wakwenda kusaka. Ini nangu andika ndinoona sekuti kusirivheri nendarama andika ndezvaMwari. Saka uri munhu waMwari unofana kunge uinazvo futi because zvinhu zvaya ndezvaMwari. Tofana kunge tichiwana masina aya. But izvi ndikuona sekuti matorerwo acho akuzoitwa Mwari azokuwandisa. Because pane tumwe tunhu twekuti hatirambe kuti free will inofana kupibviswa muchechi, hatirambe kuti 10% tithe inofana kuita sei, inofana kuuya kuchechi, but zvinofana kuva clear
kuti tithe yamanikidzwe munhu Because but we mazuva ano have majika money. takutochichidziro kunzi wakasabvisa tithe mwari avakukomborera kuti zvinhu zvakwazvifamba kazvita sei but tithe ifanira kubva yanyobva ita chi kubva yanyobva yaita kuti ngongongongongongongo but kuibvisa kuri bhoro Yes, because but akufanira kubva kwaita kunzoni because iwe ukaonawo kuti no mari yangu ikuti haudyi zvafanana nemazimari angu andikuona hama yangu ndipe example yangu tipe example today. Continue. ndine mazimari angu andinoona kuti mari yangu haisi kushanda obva wanzwewo message yekuti at least ukabvisa tithe mari yako haipinde udyi Yes. ndofanira kundibvisa tithe but ndingana mari yangu iri kushanda inini andika because from dzidziso dzandakaona dzetithe dzisina kubirana nekubhaizana dzinongoti ukapawo mwari andikuona wachengetedza upfuma yako because wagoverana namwari pane yetithe but indakaona zvangu zvichifamba inini ndichiti ndakatoti $100 yangu ndotoshandisa yese $100 yangu zvakanaka ndichiona ndega kuti hapana udyi huripo apa there's no point yekuti ndibvise tithe because tithe tinoona ndakatoibvisiwa nababa Abraham. I share the same sentiments but not entirely. Inongoti whatever chinhu chinofanira kubviswa kuchechi munhu afane kugombedzerwa munhu afane kunyanyosundwa stereki munhu ngaanzwe kusundwa nemweya kupfuura kusundwa nemoyo because kunonzi kupa kune mufaro kunokunda because ndikangopa let's give for example kumachechi kwatova nemaclass kune vamwe ndingachionza ava vari kugold ava vari kusilver ava vari kuchidependnekubvisa kwako sometimes I'm not giving because ndiri kuda kupa mari but yatova flambo iyi kutoti muchechi nditozikanwa kuti nini ndiri kutodini ndiri kutopisa muchechi imomo but I think futi shande ngoratari ende futi kupa kwacho is not like kunofanira kutopirwa chinzvimbo kana chigaro chekuti sparks ndianyanyopa because kupa it must be between me and God. Yes. Saka inini kana makundipa trophy muchechi yekuti my paris ndovanonyanyobvisa asi chechi inopa vanhu matrophy tinoisiya hedu but indofungidzira kudayo futi honorable as much as muchita izvo mukutaura kuti gold nditi munofanira kuzoti kuchechi hakusi kudenga number 1 andika so zvekuti gold nechichi zvimwe zvacho zvinhu zvepasi pano ngatiunderstandei kuti tiri kuchechi kunoitwa zvimwe zvepasi pano nezvedenga zvevanhu zvimwe zvinoitwa ndezvevanhu ndezvekufadza vanhu ndezvevanhu but hatifaniri kubvisa point yekuti basa ramwari rinde kumberi rinofanira kunge richifandwa rinofanira kuitirwa mari so tumwe twacho tumagold tumasilver twaa tumastrategy twewanhu panozotangata problem wakufunga kuti strategy iyo ndeye kudenga ndezvepano pasi zvinhu saka ini zvafanira kuenda kuchechi nini ndakaona vanhu vachiita zvanonge vachiita ndotozvati izvi ndezvepano pasi vafundraising izvi ndezvepano izvi zvakuitwa izvi zvazvedenga izvi unosvika uchinzi ngatenge bhutsi yapapa docheningabana unofanira izvo zvikuitwa panapa ndezvepasi pano asi izvi zvakuitwa izvi ndezvechi ndezvedenga but DJ kana tiri muchechi so tiri kuti muchechi tiri kufambira kuita zvinhu zvedenga handiti but kuzvitira pasi why is it muchechi kana muchechi makufanana nemunyika takunoita zvinhu zvepasi muchechi exactly because then I was like the church should be an example in terms of giving us a clear path kuti tiri kuenda sei kudenga of the heavenly way but now you see when the church is doing a regular service avanana basa nekuisa pay system avanana basa nekuisa chi but the day they are fundraising for the prophet's car you get ndo pakudedzwa ma musicians ndo pakudedzwa pay system pakudedzwa komana anonyatsoridza masomo acho anenge achiimbwa haisi worship yekuti ukatenga mota unoenda denga remember imwe chechi soyandakabhoereta so paitika nyonzi chopisa panormal service andika apa haiwe speaker apa haiwe chii but musinongoti chopisa chimanje chandi chekutengera overseer chi mota GD6 enda kuma 40,000 andika kuti pati pakanzi chopisa masviko pati zvokuti ndishaza kuti kana vari kuhaya system andika kuti waite chopisa kuti watenge mota yaprofeti kana mota yaoverseer yange yaoverseer ipapo kwatenge mota yaoverseer hakusi kunyomba zvaitika kuzayoja kuHeathcliff kana paine vanoziya ina ndiri komuswari pati andika kuti azvo kuti isusu andika
pa normal day muchechi amuna maspika ekuti tikwanise kukoshipa Mwari tinyatsonzwe shoko raMwari andika but musinongo chinzi chopisa chekuti wake kana stand ya overseer which is good kuti tinge overseer one pekugara andika plus when akatona ngoti susu taunganza 70,000 amana mota 20,000 imota yakanaka yes chine zvimwe zvinoda kuitwa society atina maspika atina pekugara fanga mandeze pegara kuti machair last time ndakaenda kwakuna machair twanani zvato turi bo pamwe kuti machair zvato kuti takagara fanga susu vadhafu kutorwa kwemari is not only happening kuma-Pentecostal church. Of course ma-Pentecostal church ari pamberi zvawo, we cannot hide, but even kun'anga even kunanga ndo ana sekuru even kumaprofita unonzwa zvichinzi isai mari yedare atotaure mari isipo. So besides kumachechu uku futi kukurowa mari pana kamborwa mari kun'anga ere ichongori business strategy yakatoiswa kwese ava kutoona way yekutotora nayo mari unotonzwa uchinzi kuti mudzimu kuti aminoti vakuru vataure mari kudiwa $80 apa kudiwa 100 mari yedare but you know now tika andisina kuti nyanyo taunga tuka mari sataenda kun'anga atimbopedze Pentecost kuchechi kuchechi ndokatonyatsonzwisisa after all andika nezvekuti mari inofanira kutenderera but ini ndikuzoona nge undinyepere kuti chandisingadi ndika mari ngaitenderere muchechi vanhu ngavasimudzirwe vanhu ngavabudise mari kuchechi mari aina basa pano panyika ndezvepano pasi but chandisingadi ndechekuti ninika unondipa chiko unondipa kabracelet andika kuti ikanga bracelet akakutokuchengeta kakatenge chimweni chachamwari kutengesa bracelet ifundraising kuti tiwake chikatitenge mota yakapa kana kuzistika usipabenzi and this guy is protected by fire. Masimza nyaya inonakidza nyaya yemaproducts kuchurch. Now it also goes kunyaya yekuti these churches are building universities, hospitals, institutions, schools and everything, and those mangato ni mafam, but you know those no matter kuti pane mabusiness iwawo wekunotoziva kuti nokuinvesti yechechi yakati kunotobhadharwa mari kotodhura even uri wemuchechi for example even kutoti zayoja ine zego even vanhu vemuzayoja vari kubhadhara mari kuti vadzidze pazego. Mubvunzo wangu ndewekuti kana isu asi tichitasa muwakiro wakaitwa zego anditi kwaibviswa nonzi matarenda. I remember there were days kudzimba dzevanhu vekuzayoja inini mai vangu vaibvisa matarenda inini there were days wekuti taisatengerwa matoi ichinzi mai vakushanda matarenda anditi. But then now my question is when that institution yavakwa sei pasingazonzi right tomboti vekuzayoja vacho ngavasabhadhare number 1. Number 2 ko isusu kana tichizoramba tichishanda kunzvine pada kuzovakwa chimwe chikoro timbori nezvimwezi mari iri kubva kuzvikoro izvi iri kumboendepi kana tichiramba tichishanda futi kuti kana pada kuvakwa chimwe chikoro tonzibvisai futi imwe mari iri kuenda kakuvakuru muchivaita mamillionaire no wanafanira kuziva kuti church chinhu chevanhu mazuva ano vanhu vakuita chinhu chavo vakatochigarira ifamily business inini zvafanira kune zayoja handa problem nezegu zegu tomboti but afanira kuti watorwa mari kuzegu because isusu katakuwa indakurira zayoja nini wangoita mamatarenda zvekuti zvekuti maisadikaza munoda kusvika pane mwe time ndafunga nomuzangu wafarira nyama kaini vachisa matarenda vachisa vachisevha matarenda vachiita sei but ndikuti inini andika pane zvimwe zvinhu zvicritical zviri serious zvinothreatena life zvakaita sezvichekurwara oraiti matora mari inomaendesa kuzegu vanhu ngavachibhadhira zegu ko pambuya dhokasi tadi kuti isusu oraiti kana kuti muzayoja ndika wakapapatidzwa kuzayoja wakaita sese kuzayoja marisiti maybe tithing echichi wane time wakati maybe 10 years ngati makore akawanda kana 15 years wakaenda kumbedhokasi orapwawo mahara wopuwa medication manje kana usina mari unoenda kunonzi kuti medical oraiti kunotwa nekuzayoja
kune nani medical yekuti unosvika unamatiro ngatisatira nekuzayoja ngatisisususuka vanhu vari kutambudzika ngatichiti mambuya wasvika kana age 70 wakuenda wamwesa mumazayoja tobhadhara zvedu mbuya dzese dzapo kana tokati havachavape mambuya orit ngawangoti mambuya ese kati masinguru orit watozoti havana varume ngavatore mapirisi ebp mapirisi eshuga. No, some might say, what I know, whenever the media talks about these things, make the people know. Yes. The same way am I there I'm church muchiti ngativake mbuya Dorcas. Let me the same way I'm kudedzera muchiti ngatite sei vanhu vemurapwe mahara. Exactly. Because vamwe kuti zvikuitika. Pangosokona zvikutoitika. Achitoshedzerwa semashedzerwa zvaitwa. Matarenda mukadzi rusinguru ita matarenda ako. Iwe one masinguru akaita matarenda yaya zvekupiwa kamotivation kake kuti tutaya masingu asitaya masingu anashanda awa kuti aiwe ndiri masingu vari kudzesakura masingu aitaurwa mubhaibheri bai shirikadzi nenherera shirikadzi uri ndo vatiri kutaura masingu Mwari wenherera. Alright, ngatibvise kuti masingu ngatiti shirikadzi. Shirikadzi yokuti haana vakafava vaperisa. Ngoshandi. Ndichaita shotira wega tigokana mumastatus medu but inzwai guys ngatiti susu waifana kungoita kana shirikadzi asi kuti ukaita vanhu vakawanda achatora masingu ese bozi anashanda nobva azobatikira anana misha anobatikira ngatichiti shirikadzi nenherera andika takazoti ainherera akafiwa namadhetha aripo ndichendika yarwara ngaindiwo pambuya Dorcas inopiwawo mapirisi opiwawo zvimabrufen kana pane mamwe masikana akuzodiwa mahombo wanochitsvaga mari but kungotestawo shuga ngotestawo kuti bp iri pachii opiwa parasite. Yes, but you know what shocks me? Even mari evangelism kunzi lese vanoparidza shoko macrusade chichichi mari iyoyo ichiri kushandwa machechi ane mainstitutions ane mabusiness ari kurana ari kutodzora. This is not only about please vanhu vari kumba, this is not about Zayoja. I know kuti Zayoja is tuchishandisa secase study because ndokwatakakurira. But there are many churches that have institutions asiri kuseva the community, ari kuseva a few individuals. Kuseri kwegaba kune zvakawadzika kune madhodha kune valenda kune imwe paitambwa matarenda paimbwa songa inzi hapana chinouya wega wakagara hapana chinouya wega wakagara kanenge chinziwa ita gaba wesa mari mugaba saka zvainziwo ita gaba ukanda mari mugaba unongoshandira mwana wako kuti azoita doctor. But mari yaise kumbadira school fees yekuti aite doctor yekuendesa kuchechi saka nawaisa kuchechi mwana akuzokwanisa kuita doctor. Saka at the same time zvauri kutaura kama inini vabereki vangu vakaita 10 years vachisa mugaba kana ndafirwa uye ndofana kurapwa ndofana kubenefita ndofana kukoro even mahampazi echembere guys mahampazi ana gogo kundwa nemahampazi kundwa nemamuslims ane mahampazi kumarenge mamuslims vane a certain time yekuti vanoti masingu vashirikadzi kunouya hamba yekuti maybe you can spend like 2-3 months uchidya hamba yabva kuchechi. Alright, mari yekuuniversity muda kuidya, mari yekuchipara muda kuidya. Alright, matadzere kungadzirawo kana kanyaradzo like kuzowiga vanhu kekuwiga vanhu venyu vemuchechi imomo machiti eji yakadai wandika takuita se takuwiga mahara anomungunzwa but kungotora mari chete mari chingodyiwa wanofana kuziva zvinhu izvi mishi kana tichita kuchechi andika mamen of God
nevanhu vavo maoversendiji havasi masuperhumans. Vanhu vane mamistakes avo, vane maera avo, vane zvavanoita, vanopano kukanganisa. But zvinhu zvavo zvakagadzirwa ineway yekuti vanhu havakwanisi kutaura kuti apa pane wrong apa. Kana zvati kuna man of God. Vanonga vachiti zvoni. You are now becoming disrespectful. Wapindwa nemweya yechina. But inini a certain church inonzi Assemblies of God yandakakurira iri kuchitungu isoko. Vakavaka chikoro chiri kuNorton. Ende machechi anovaka zvikoro ba. Primary by then vakavaka in high school ne boarding. Kana uri mwana wemuchechi munobhadhara half price. That's for example, kana school fees iri 500 unobhadhara 250. Ndokunodzidza munin'ina wangu. Ndo machechi atakufana kupinda. No, that's what we're talking about. That's not Assemblies of God. Yabuda Muzayoja. Yeah, I know. I think Munye ane zvakaona. Ane zvakaona Muzayoja. Unotobhadhara half price. And for example, kana usina mari yemwana uda kutsvagira mwana nzvimbo yegrade 1. Hauna mari yakakwana. Vanokupa a payment plan. That is special to people that I get so ndakuchitaura panapa taita ndisazoende kuZayoja inini kwandaenda ende Zayoja iyi iri kuHeathcliff ndokwatobva wati ndakaenda inini bosi ndematarisa ndamboenda kuRoma then momusa wachiti ande kuZayoja iwe kwamusoro kuZayoja chichi then mvana zotanga kuenda kuZayoja first week ndakaenda pakatanga kutaura vanhu vachishanda ndakasvika inini pachinzi paitwa bible study yapera pakatanga kunzi mari dzeyo mufundisi wada kuenda kwakati kudeeper life wada kuita sese pada kuita sese ndika then pekupedzisira ndo ndasvika na 10 pekupedzisira tova kuma 1 ko ndopakazongonzi wangu mother so uverenga ibhaibheri muparidze tiende kumba. Like seriously, I know good after this podcast inena hangu ndinakunyatsobuda muZayoja ndinombopota nchienda ndombopota nchienda but now although now hangu I'm not so active in Zayoja because of such issues chimwe chinondishoka ndechekudai so every December kunoshandwa mari Christmas yaningi Christmas overseer Christmas yaningi what shocks me is the amount of money that we keep on putting to the church asiri evangelism asiri anything area kunzi no ngatitengere iningi gift ngatite chakati zvafanira for example this year youth inenge iri kuvaka chikoro iri kunzi shandai mari yekuvaka chikoro you understand chimwe chikoro futi yakutovakwa ichi but zviriko zvachona mahara here tirikota zaenda kuZayoja nevavo vanochenjera there's this pane vamwe sekuru vangu ndimufundisi mikie ndombovunga hangu kuti kuZayoja kunoitwa zvaMwari chaizvo ndinanga bhibi kangu zokana imbotaimira vakandiinvaita ndikaenda kuZayoja ndakapinda imomo kubva pandakapinda paingoti nyaya dzemari mari yekudiya mabhasiketi aisiwa mari so akapinda muZayoja ndakabuda kuma4 ndatoneta pasina namboparidziwa kana atingotaura nyemari chete hapana mboparidziwa ndichanopinda seko ndinogara muZayoja but you know what I know is vakandidzinga kuchechi it's another story for us to come and discuss so ina msangwana ini ndozopikisana nauyu kuti hamuna Mwari but Mwari arimo pane nguva yakunonamati kwa baba na 10 days urimusikataura nyaya dzemari kubva kwati nzvimbo dzenzina baba guti nzvimbo dzina mai adzitaurwa nyaya dzemari kuzasi ukukweko ndokune kuchingwendwa nyaya dzemari goZayoja yepacity yemutown they know kuti vanhu vanoya mutown they are business people vanhu vasingadi kutambisirwa nguva yavo you never hear them talking about money zvekuti vanda services pazeke TV aumbofa kuona kunzi mari so and I feel like boss baba guti what I know is baba guti vasati vafa vaigara vachitaura there's this thing chavanoita chekuita macompetition kuti vanokugrupai muchechi kuti inonzi kana kuti Gosheni Adulamu watu vanopiwa mogrupa then monzi ngatishandei let's say for example vane vanoti love offering voti tida kuona vacharowa vachaihwina tovapa keke tovapa mbudzi understand so it's for me it's no longer
about working for God. It's now about working so that we can enjoy mbudzi. It's now working so that we can enjoy a piece of cake. You understand? Baba Guti. Baba Guti vasati vafa. He constantly said, "Ma competition ekushanda." Ngatisiyanei nawo vanhu kana vaita macompetition itai macompetition emakwaya echi you know vaigara vachizvitaura time and again baba Guti vaigara vachitaura kuti even church length, you know, time duration yechurch should be shorter. But you know zvinhu zviri kudilutwa kuzasi uku guys. If a church sakuti 98% iri kufocusa nemari, what about vamwe vanhu vanenge vabva kumba vasina mari? Andina mari asi kuna matandikuda kuti kune mwe munhu anopinda muchechi akungogara kuback. I remember one thing. I have another person. Kana kuti kwa mboko enda kuzayoja usina mari. I have another thing. You know, I will not say it straightforward because maybe munhu wacho anogona achiri kuenda kuzayoja. But someone told me this. Akanditi nandane nguva ndisina kuenda kuchechi ambenda zayoja. Mwedzi wapera. Every Sunday andairovha kuchechi. Hapana munhu aimbonditi ko chiri kukurovhesai kuchechi chi masangano nematambudziko here. Vaisi hapana kuva munhu akavhunza. Vakazovhunza chegumi chanonoka kuuya month end. Wow. Chikanzi kose musina kuunza chegumi. But those people havana kumutsvaga. You have not cared to check on me. Panga munhu aibhatila nezvinhu zvaibhatila nazvo. Inini wapinda zayoja ndisandazvarwa inini. Parufu rwamai vangu inini ndika. Vana kusaja kwakati sati sabva ati nje. Ukunzwa. Momuzangu wakati vachiimbirwa nemarasta, vanhu vanenge DJ Sparks ndokara vachiimba rufu rwamama. Vanhu vakapinda pa zayoja ndika. I remember momzi wangu nana momzi wangu inini I was too young. Pakawa kacheche kuzayoja. I remember ana momzi wedu aitoenda kunoshanda. Webata. Ana momzi wedu aenda kunoshanda. Vaitobika tea, vaitobika mabirida chechi chiwako. Zayoja ida kuna matiro. And then I'm also lucky bitter. Ndakambopinda inonzi chi yachiwenge. Chiwenga anoti hadi chegumi. I'm telling you guys. Wakazokatana Mparinga akati vanhu vanopinda chechi yachiwenga havana kutendeuka vakajoina. I think so. Okay, maidikudzei ndochechezvobvinhomba kwedu. On a serious note. Ukuziziwe kuti chechi yachiwenga 4 days. Kana papa waita marriage 4 days koshanti. What do you expect? Shanti akarwisa uyu. Pane mwana. I think vakaita sleep over, then pa sleep over bonisana pa marap. Okay. Pakubhadharana pa payment plan. Chiwenga anoti mumachechi here hadzi ndofungidzira ndofunga allegedly pane nyango dataro. Chiwenga anoti hadi chegumi but mari dzinobviswa muchechi makeka. Dzinobviswa in terms of what? inenge yachinwa zita. All right. Mari the ladies fellowship, girls fellowship. Ufellowship wacho ndiyo yakuitwa yakafanana neye yekuti unogona kuti wausi hure but kuda kugirlfriend allowance. It's the same thing. Girlfriend allowance hure. Ega ndakafanira kuti kauri chaka ndozongokupa. Anchakupa after every egg ndakukupa month. So chinoitika kuchechi kwachiwenga ka pane chimwe tumari cheguma amubvisei munobvisa free will, but free will yachona munotongerwa kuti bvise mari yakati yashoma. Ndakanzwa vachiwenga, you know, speaking about monetization of religion. Haipo. Yeah. Yango free money. But inzwa ndakanzwa chiwenga achitaura dai so it really, you know, awakened this topic mukati mangu ezwo. Ndakanzwa chiwenga achiti ana Mparinga imi mane ngo muchiparidza asa muna chaminacho inini Jesus revelation. Inini Jesus revelation church zvezvizvi tane property, you know. But if you were to look at it, Jesus revelation yakaregisterwa muzitamani make mama chiwenga kuti property ndeyani ndeyachiwenga. Kana muda kuona izvezvi kuti machechi sakavakwa ndani kunzwa nakabiro abuda nei hapana chaunobuda nacho zvinhu zvinhu zvavo. Tasa zvakaitika kuFM pakaparadzana FM paipa
unyatsosowa kuti this is about property, this is no longer Bona. about God, this is about money. Yes, inheritance. Because Actually, people vakutoita ngati vari kuita inheritance. You see, Kwakutoti ndiri kutoda Muno- acquire property from this thing. munocontributa mari yemachezi mari yechakati but panonzi chechi yaparara fundisi anoenda nazvo Ndofuna kubuda Ndezvemufundisi. nechechi yangu, ndofuna kubuda nechechi ndipe cheya yangu ndakabvisa mari no inini mandikudzega izvo inini ndikuti inini kuti basa ramwari rifambe zvinoda mari hatifaniri kubva tabvisa hatifaniri kubvisa nyaya dzemari no munhu unofanira kushanda panoda mari dzefuel prophet zveshuwa vanofanira kuwarevhi ngavararamo comfortable life zvinonzi govana ine vanokuparidzirai. That's what the Bible says, you understand, yeah. plus bhebhe inotita kuzoti musauye kumba mwari usina chakaita sei chawakabata. chawakabata but handisingani chekuti unouya uchitengesa maglazi aya woti maglazi aya anoda kuti Uone mabheni. amen no zvanondiudza futi kana But- kuverenge upase. kana kuti muranda wamwana anoti ndaisa Tenga. binocular mutrausi Today- achagona kutora chiri mutrausi ndompa 1 million Takutamba juga yeti muchechi. muchechi make mune a lot of people vakazobhadharira vana school fees a Asi lot hauda of kubhidha, nherera dziri kushaya exactly. chekudya dzikura nenzara uda kuwinisa n'anga 1 million 1 million iyo wadi kuisplita pavana vemuchechi mako vasina zvekudya no Aiwa, nyaya that's a very valid yakatika paipa ndeyekudayo ndeyekuti hazvirevo kuti pamwe milioni yacho yanga iripo the prophet wakati ndingatonokwerete number 1 number 2 aitoziva kuti vana vaona avava vade kuti kukweretera nherera Aiwa. zvandakanzisa pana prophet makandiwa, that was never about money. It was a lesson raidzisa vanhu. You know, when you are giving my lessons, you give examples. Maria inofanira kunge yakauya as an example. You know, it was not even serious. Wakambona sezvekuti kafunga ndikunyepa ndokupa $10 ndio muitiro wazvakaitwa, trying to prove kuvanhu kuti Then social media zvazviita serious. vaone. You Right, understand? if you're taking social it media that way. yazviita serious ndipo kwatozoti khabana vanoita serious nenyaya but still vana vavaona ava you understand and Plus pawano zina vanhu vakarerukwa asi papa vairowanana bozi vakazivisa zvinhu 7. ayo kakuri vana kakanipo bozi pakuzosha thermometer bozi ndinogona kuona chinhu chiripo pakuzoti chii Thermometer. kwazirine ini nangu ndandisi kwangu but ndakaononge even kutotorwa kwevanhu vachona kwangsana no papa yamanokudzi papa pakabatsirwa vanhu vakawanda kuti ubatisinaakaona vanhu vazhinji vaibhaizwa chinzi ndoona zvese uyai kunoku ndorapa zvese Yeah. uyai kunose saka papa yaprofeta anenza kudza vanhu kuti vanhu vari kutoona zvese vari kunyeperai avaone Vatsotsi vana ava. kunzi ndinoona zvese was another way yekutobira vanhu mari, you understand? Yes. Kune mamwe kwaunoenda kwekuti unokanoti hauna mari unonzi iwe Mweya uchanyatsobata. kutoenda iwo uchitonoona zvese high level refoolishness inotyisa unoona zvese uda kuzvita mwari ri uda kuzvita sei you are now omnipresent kana Yes. uchiona kana zvese. uchiona zvese unoona zvese uda kuita sei saka umona vanhu vazhinji vanga kubirwa kumasoo uku vanhu vanga kubirwa nedzin'anga yachinzi isu tinorapa zvese tinoona zvese nyange zvakanzi ndidhokta yati akaenda kuchikoro anongonzi awe ndiwe maziso anospecialize nechinhu zvaka ndomafamba ndazvinza zviya pane maprofita anenge achiona but kwete kuti But guys, onai. But amana, so we understand that kumachechi koda mari, kuti chechi irani koda mari, magetsi pachechi anoda mari, vafundisi kuti vadye kumba kwavanoda mari, handiti, we understand. But kuti level remutorerwo wakuitwa mari, Show business. yaye kumaximizer, you know, it's now business in terms of kuti we are now maximizing the amount of money that we need. Do you know, unozirewe kuti kuchechi kukanzi kudiwa let's say kuda kutengwa chikafu grocery kumba kwa mfundisi, maybe mfundisi grocery kumba kwawo is about $300, pakashanduka $600, aya hamumbozviudzwi kuti mari yawandisa. Yes, Azvije hamumboudzwi. Next Ende month mari collect next month vanongotorwa futi mari yechi yegrocery. But nene issue yangu inini aisinyatsori pakubviswa kwemari muchechi, iri pakuti ma-institutions ari kugadzirwa nemachechi mari yacho iyoyo ikudi kubva yangoshandiswa kunzi chii chechi irambe ichirana vanobvisa free will offering. ini chinyanya ndirwadza chekudayo hapana kuchechi kwangu kwandaimboenda kuzayoja But kuzayoja kuzwenedze evangelism andizoti rini kana kusanganawo murodi so wachinzoni ava vanhu vekuzayoja Kana kuti vakuita crusade, mazuva ano hakuna. Machechi manyowani. ndo ari kutoita plus do you know one thing ainina umachitadza kuenda kuzayoja chinonishamisa chimwe ndechekuti kuzayoja inini hangu handiunyepa inini I'm proudly mwana wa prophet kuda kwase Jose. We grew up in the Salvation Army, auntie.
but ndozo chechi yacho But hakuna itotuma ami tuma chechi toma uniform ndotopinda varoi it's very true in the sense yekuti machechi aya anoti atibelieve zvemweya atibelieve zvichi the moment yauda kuchengetwa kutongo professor wakutobudiswa muchechi kuna vanhu vakawanda vakatoiswa pasi peshamu kunzi ati aprofit aona azvitendwe inangu aisiyo reason chatakaita kuti tibudewo zvinhu zvokumba zvinhu zvokuti I can't share you but no mari kakurira ende maitwa ne competition isusu kwedi kwaitwa zvana kwaitwa ma queen ma first princess chichi depending nekuti kana kuri ku youth aisa mari yakawanda ndiani pa congress like for real even traditional churches are kuroma wakamenda kuroma kuroma takaenda it's not only kuma pentecostal zvinotoita kunoitwa zvema target kune ma section like in like room mugwera ndika kunena ascot mtapa chichi kunzi ascot mutarget yenyu i300 beku town 2000 chichi then what is that vane mari vane mari aiwa tinosiyanisa ma levels nokuoneka kuti ava vandiwe kumsika kunonga vachitengesa madomasi ava vane mari then pocha day rekuti tikuita self raising kana thanksgiving motoita saka mune leader wegroup renyu anotoenda kumberi kwechurch kumira isusu seasco section takwanisa kuraisa 200 pa 300 muuchiro vaive 1500 vangada kubelieve star raise achi 2000 ndio vanhu chaiwo inangu DJ Sparks inina suggestion yangu yaya kutongoti machechi akunyanyotora mari aya ngatichingoitei mukando chinhu chite fake tongoziva kuti ndingambowa nawo mari kuramba ichirohwa ne the same ndizvozvo but pane imwe chechi futi inoda kubatsirwa haidi mari dzevanhu iyoyo but vanhu anofanira kuti vanyatsofunge nezvazvo inonzi Roma I know kuti pamafanzi angu anoona anondifolowa vanoenda kuroma but handiyatsoziva hangu but Roma inotyisa kuti kuchechi kwangu kuroma uchida kuenda kudenga zveshuwa the only question andinayo kuroma kuna vanhu vanopinda kuroma please comment down below the only question is why is Roma so centralized on idols you know there's an idol for almost everything you know my question and why are we still going and bowing down to statue ya Mai Maria you know I don't feel like it's and why should kana pop wedu wakuvigwa nani there's a lot of idolism in Roma you know Roma ini ndimati kudzei ndakaenda kuroma ini ndakaenda kuroma ndakaenda mustakaseva inini timuseva ndakaenda kuchita chaagnes nalus ndoziva munamato yese yachita chaagnes nalus ndonambokuitirai panapa agnes musanda akafa uri mutsvene alus musanda wakafa uri mutsvene zvakwana DJ ndakaenda ikoko ndakasimbiswa ndakatambira ndakaita sei Roma unongo uchingodzidza woenda pane mwe wodzidza woenda pane mwe sejeda sei ndakazosiya Roma ndakukudzeni yangu Roma takada ndisiye Roma ndandiri museva taiseva mamisa pembo ya bishop ndichona tsvimbo yawo tsvimbo ya bishop ine gold chichinyasa kuti pane mari then ku Heathcliff pane mudhara aigara ikoko vanoziva nyaya vanoiziva pane mudhara aigara kuHeathcliff aidhiraivhira mumiriri waPop muno muZimbabwe munomu saka akadhiraivhira mumiriri waPop wakawanda kusvika pakazi ngaakuresigna saka mumiriri waPop muZimbabwe akati no ndikuya kuzoita misa kumaraini kwenyu ndandiri museva timu yekuroma chaiyo havazive chiroma vanava chakuitwa nechiroma uchiteere futi wakatsoona chichiitwa chaicho vakuita zvekuroma chaizvo kwete zvekubhaizirana zvinochiita zvozvo ndati vakauya vakomana vekuroma honge yelanguage yeyo onga kuita neroma but baba kana wakamboona Billionaires Club it was like a cult waiziya zvakuitwa ndakati let me run for my life ini personally ndakati ichi ndakabva musiwowo ndichiti chini ichi handidzokere futi imakatya language here zvaiti language unondityisawo maybe ndiwo ana kwazive maMaria Muzone Gracia asi angarechi but mamwe maitiro nesiyasiyandakatarisa vanhu vacho nefeeling yangu zvakaramba kusangana ndakati handidzokere futi
even pakaita ndovanavanakudzokera futi kusaija bona aipopita saija Wanga watiza. atiza matarenda pandakatiza kuda kuchata because ndandiri mufana saka ndandida kuroma kwainakidza because zvipiwa zvimabhokisi kazvezvo zvematoyi zvezve plus kuroma wonaka kuroma isusu toita fundraising totengesa black label pachechi black label anotengesa sha unoona tombobuda sha pamisa tombonorowa mogodzoka sha anoenda kuroma anozviziva kuti ndakazviona nemasango ndinoona ndaiona nemadhara aitobuda obhema mogo panze dzoka muchechi wow ataitoti saka tafundraising yemayouth taitoti pane mablack mangani pane makasto mangani anozwa mamafambira handikunzwa but inini zvose zvonai no mwaanotina takaita se takadaro but pandakaona zvinhu zvaitwa nevakomana vangu vabva kuromu chaiwo kwete ada kubhaizira kubva kwati ini ndinafadza ndoziva ungarifadza nguva yacho iyoyo right now as we speak akaroora munhu akazvikonawo ndokutaura nezita aungagari usina asiya azviiti munagari tisipo tuhatuzve ndikana ndakaona paroma inini pane dzimwe dzekutanga okunzwa mukusenga nyaya iyi dzakazongonzi dzaenda kusouth vanasangana nekomvesi kuti vati komvesi yainzi makama dzakazoita sei zvanzi hamvesi iyo akazoroora anenge akarati akawana for me the most ndakati kongomvesa anodzigura ari kuvanza akasiyakadada kutobvunzawo vanhu vekuroma memanja koyofadza guru ari kuita sei kofadza guru kana achindoona vakasiya futi nditoiti kuti achokwadi vanhu vakasiya sa anonge wazonoonera last minute ati chokwadi kana uri munhu anoenda kuroma unogona kundivenga kana kundifarira but aya mashoko aya achakubatsira rimwe gore uchazvifunga ngwarira kana chingori kuroma ngwarira teera zvinhu zvaunoziva ndinoona kuti kuroma kwakazi nguva imwe yanzi charismatic yekuti kunonga kuita zvegole speed nechii mamwe mafadha atozvidi up to now because zvinhu zvodawo mweya mutsvene yes how can you be in a church muchinzi hamuna mweya mutsvene hamuna dhimoni ari bude dhimoni nobuda sei dhimoni fata chibudawo mamwe yetsvinajesu achaidzinga madhimoni saka mweya chachiti aidzinga madhimoni zvinodzati kumachechi emainfomu vanhu vanotourayana tunzvimbo kuti nini ndiri timbu leader handidi kuona munhu anonza kuridzisa timbu rangu but nzvimbo inourayisa nyangwe kupi mani asi muchechi hatisi kuti ndiwo musafe space kama tofanira kuenda tichinowana zvakanaka tiri muchechi but kana chechi yakufanana nemunyika vafana neni ndoti panapa kana ndisipo maiki yangu aifanira kubatwa nemunhu imagine michiri padhuze nekufa kufira kuchechi ena ndichaindi chechi changu ndichiri kutsvaga chechi no kana uchifunga kuti kuchechi safe because chechika hakuna vatsvene kune vanhu vari kuvavarira kuti vave vatsvene vari kuvavarira handiti kana vachinzwa shoko vachivavarira asi havafaniri kuzosvika paextent yekuuraya uri kuvavarira uchida kuuraya futi unofira kuchechi zvotovanamiki unofira papupiti unofira papupiti kuti kumachechi emaunifomu aya varoyi vanotogadzira maunifomu avo ekumachechi kuti hamene kumasimbisa kwavanomaita mambodziwa kana panofana mai vaenda kuroma kana kumanaafrikeni vachi uniform yavo inoto kana pane munhu ari kuzonzi akusiyirwa zvinhu zvavo kana chii anenge achitopiwa uniform iyo kuti asimbiswe pane zvavanenge vachiita handisi yangu zvakutyisa manje kachakusimbisana pamaita kuwashaya nyaya yangu wachigugula ndinotangira ipapo ndaishaya but ndaishaya uzobabvisa tosuyiwa but anyways inzwa chinoita pekuti amwe ndobva ndapataura futi ka aiwa let's continue ndozokudza but I hate vanhu vachitaura though plus even nyaya dzavo dzekuchatisa varume nevarume vakadzi nevakadzi mari mambodzigugula dzedzi aiwa dzedzi haidzi dziriko dziriko pane nyaya dzichitawa mastreets ana popo vanga vakudisa that achingaisiwe muchechi guys ingaichiri chechi here zviri ndinofunga neyo ndangozoti popo but guys tichidzokera panhau yemari handitya inai feel kuti nyaya yekuti hongu mukuti mapastors nemaprofets anofanira kurarama a-luxurious life but don't you think ndozviri kuita kuti kuite an arise yema-fake prophets because vari kudawo kuwanawo let's not say kuti a-luxurious life
Aiwa, Methodist ndazoziva, but anyways, ngati move on. Right, ini nanchiti kumacheche emainform amana mukana mumchiseka kumacheche emainform I don't understand why they are fighting for zvigaro inform chete but you know to this ndikuti ukumainform andizetu vanorwirei because kumainform kuzhinji akurowe mari stereki but noza kumapentecostal it's also about money, you understand, because you know kana cheche yakuita mari, you know kuti kana ndirini overseer ndienda kunyatsoziva kuti mari dzikufamba sei, ndienda kwanisa kupota nchita sei ndichidyawo. So I feel like kumachechi aya anonyanyoitwa zvemari stereki kumachechi ikokoko vanhu vanorwira zvigaro because anoziva kuti kana let's say for example ndikaita kana bishop ndokona kuzotengerwa fortuna andichataura hangu chechi yakatengera mabishop awo ese mafortuna, you understand, ndikaita bishop ndokona kutengerwa chi fortuna yangu. Ndochakaipa pakutsengerana nekuti sei ona zvechiga inini nditone dambudziko pakutotengerana pane ona Sparks ndakanga nasere chechena iri kunotonuku vanotengera every birthday ramufundisi vanotengera motikari 60,000 every birthday vanotengerwa motikari zvichiri zvecheche izvo ndoziziya bani kuti inini kwabva kwati ona ida kuti muone nyaya iso muchechi mangu ini ndiri pastor inandika obviously mapasta mazona angwara ane wisdom hakuna matrue wisdom chandoka yachinoita zvegold iwewe andokunzwa achita baba gold kwangu akusi kufamba zvakanaka ndinogona kungewo ndine wisdom ndobvunzawo kuti muri kugold munozvifambisa sesese andika ndokutokubvunzawo ndoda kuzoinvestawo kamari kangu ikoko ndinoda kuita mapasta mazhinji kuti asimuke oregedza kumirira kuchechi chete iwe wakauya uchiti ano baba ndiri munhu anoita zvetravel ndotoera vanhu mavhisa ndovaita sesese ndika but mazoda asi kufamba but patochifamba notomboita ma100,000 pamwedzi ndokona toti tataura yedu nyaya yedu iyi bcause vanonzwa maproblems akasiyana vanozosangana vanhu nemaindustry akasiyana-siyana samachances ekuti vanhu havasimuke ari very high ndokona toti iwo waiti ndozvikuitika ndokona kuti zvokubatawo later dambudziko rako ndarinzwa but hapana reway yekuti ndingapindewo mudhiri but mari yekupinda mudhiri ndiyo iri kuzobva vaka kunotengesa kama-anointed apples and all masina kwazobvawo mari ndiwo iri kumbozogotorerwa kakumacongregants ndiye ari kuzotsvagirwa mutactic yekutorerwa mari yekunoinvesta apple notonamatirwa rakatova anointed ngachilipairi kutengeserwe maglazi anamatirwa handiti kuti uone ukamapfeka uone waroi wako umapfeka but should we sell it? Because ngatishandise mari yayo yematithe kutenga maglass then profit votinamatira topiwa ndo watozona ari nani anoti uyairi mafurutsi enyu kubva kumba ndimanamatiri but for you to say you bought an apple $4 for 4 and then you come you pray for it you sell it $5 for 1 avaiti havatoite $5 let's not lie 200 anointed apple mastritsu but amana tiri papo so what are we saying about my church so are we saying katina kumachechi ngatisabvise mari here ngatibvisei tithe ngatibvisirei iwo vazodziva vedu vawane zvokudya handitika but iwo maprofits nechinga vachirega kuita mutactic yekuita mabusinessabout blackmailing yes because kana mukataura kuti blackmaila kuti ndinofanira kusida kuti ndiwane basa ndinofanira kudini kana ukasasida kana ndikadini handichakwanisi kuinda kupresident worship kana ndikadini but remember kuti kuita man of God azimini kuti warema uchakwanisa kushanda uchakwanisa kutsvagawo mari nemangu means saka vamwe man of God atinoblame haana kana mari yekuchechi yanenge atora kwabva kwati ona izvinoitika but kune mamwe man of God asitorina zvakumwe anomirira mari yekuchechi kachita sanyaya ka ngatasiyai masaidhi ese ngatisabatei kuti takabata zvakanaka zvavanoita tosiya zvakashata zvavanoita takabata zvakashata zvavanoita tosiya zvakanaka zvavanoita ngatitei izvinhu zvadaiwo sheriff ndiri papa wako ini une problem yawe nayo ndakunamatira iweyo obva vachimutenda neMexodus aiwa iyo haisitombori mari yechechi vachipantira nyaya dzemari vanopangana kuita kuti masituation akadai ariko kuchechi vanotengesa Mercedes Benz yako maybe 20,000 hadazoona kuti ndambofamba nayo 2 days 3 days zoti anoda kuitengesa kana pazoyamwe mwana osangana kuti kwedu kugodi zvinotofamba zozvandika nonatengesa mota yangu iya ndakatendwa nayo ndobvanaisa mari yangu hazviri perfect ndobva zvatobuda but hapana munhu ari kuuya achizoti kana hapana man of God paunouya chitsanangura nyaya dzemari dzavo dziri clean dzavanenge vagadzira andika hapana vanoda kuzvibhelievha
but zvinowanika zvakachena aiwa isatina kuti hakuna mari yakachena you know we are mostly worried but apana man of God anocheneswa nevanhu ndopi man of God one chikutitadzisa kuwachenesa haina kubva kuchechi chikutadza kuchenesa kutitengesera tunhu but kana wanzwa but kana manzwa when we were talking about Zayoja pai we were like I was a special case but chadukutaniche kuti those men of God, some of them, they are taking money from church and opening businesses that benefit themselves, only them, not the church. So mungwe men of God anogona kunge izvo ane business ane mamaina ane chi but capital the bottom line yakatorwa muhomwe dzevanhu vari kutambudzika zakatoona mumwe kuti inini shandi kosati kuti ese remamen of God ndo zvakaita saka asina kudaro ndiani hatizokwanisa kupika kuti vese vakadaro hatisi kuti kudya mari dzevanhu ndanani mazita tadire kudzifudza nemazita ari kudyirwa mari yake mucomment section ari kuzviziva pane zvimwe zvinoitwa DJ zvatirikutaura zvokuti zviri unnecessary izvo zvokuti hanzi every birthday ngakutengwe mota ye$60,000 unonzwa munazanasendachanitendesa mufundisi nemunhu wani anengangoti anopapa ndikwatonana nawo kudubai kana ari munhu wani uya okaykana zvinhu zvekuti tiri kunonzi chechi that wanted to buy a private jet for their papa you understand and mari yeprivate jet aisanzi anonga aisanzi munhu ngabvise yaanokwanisa they give you targets DJ Sparks nemuwaniro wenyu imimi DJ Sparks mufana kusvika 500 unofana kusvika 1000 iwewe you understand ichitenga zvinhu zvapapa Sparks there's a person wekuti inini handavhakashini yandoziya toti painyanga handipaziyi papa every year vanoendeswa kudubai zvinoitika futi kumachechi protocol ine problem kuti papa wako nenge sitori pfungwa dzawo vasingambodari but protocol inini yakuda kunzi kakapenga vanhu vakapiwa zvigaro izvozvo ndakazoona kuzayoja baba kudoko vasingadi zvemacompetition ekunzi vanhu ngatiite macompetition ningi wawina keke vazodai vanga vasingazvide but zvaiitwa muzayoja imomo so kuna vanhu vanozviita protocol ndo yaronga vacation Dubai handitika inini sasa prophetess ndiri kuziva kuti ndine vanhu vangu ndine nherera dzangu dzakawanda muchechi ziri kutambudzika ndokwanisa kutoti it's fine thank you vanangu mandireizira mari yakati but I want to utilize mari iyoyo ini ndakudza ndidi kuti ndiwanze zvinhu zvakanaka zvandakaona I saw it kuVictorious Family Church International. There was a moment yekuti it was December ndobva vanhu vaunganidza mari yekuti tikaitipe prophet mari yekuti vaite Christmas yakanaka prophet vakapiwa mari vakanotora mari iyoyo vakaiendesa paiunganidzwa mari yePA system yechechi pakatengwa PA system yechechi that I saw with my own eyes and murume ndinomu prophet kuda ndinovapupurira why because I saw it happening yanza pamberi pevanhu siri zvekuhwanda zvekuzonzira kuti papa vakabvisa 10,000 zvinhu zvatengwa ava ndiye munhu achiri kushandiswa namwari asati aona ndakaona even pavakaramba mari vachiofwa mari you know the is it 2 million 12 million issue yainzi pane munhu akauya kuchechi kwavo aida kuwapa 12 million but aida kuzonge achizokontrola zvinhu understand vakairamba ndokwanisa kuvapoaiwa maprofet chaiwo manje because kana vamwe ava havambozviconsider ndokune mamwe mamen of God anoita kuti zvinhu zvakanaka hatisi kuti vese but just because ativaziye hatikwanisi kuti ane zvavo vana vavo havasi kutiutakwanisisi kuti ane zvire kuchechi kwanhinga ndika kwakatomborambawo maybe imwe mari aigona kune mwana wakaramba ndi mwangona kukometi wangu papa wakatomboramba zvakati ativaziya so mumachechi mazhinji tanyanya kumira kumapentecost let's move aiwa kunongona seng'anga kunaona anang'anga namadzibaba zvinhu zvavo hazvisi straight forward saka zvagara vanhu vekuti vakatorasika vazhinji wacho
vana madzibaba vanodzimira mari madzibaba kana kuti unozoenda nayo wega what happens to vari pakawanda inongochinjwa zita kana kunzi uyaenda kunyanza uya nekreti yemazai uya nekreti yemazaiasi ndiyo manje tikamanja nekumasove manje zvawakaita kana kumasove akasiyana-siyana masove akakura masove akakura ndozvinodetsera masove manje masove akakura nokuti kune vamwe vanhu vakuita zvinhu chaizvo kumasove but kune vamwe vakarasika pachilegendary zvokuti unoshaya zotakumanaka ndomudzora kutangira papi ndakupanapa kuti tisingazotivabatsireka hatikwanisi kuvabatsira bhozi vakarasika zisingaitombete kwobva kwati n'anga zvafa manondifuna chiti n'anga ndechokwadi munhu anokuti yaurombe manokuti yaurombe woti akatibvunza kuti n'anga ijenini manokutoona kuuraya mai wako unoda kuita sei nganga yese iri genuine aundibvunze nyedzi kuti n'anga iri genuine kana kuti but n'anga dzagaya dzinotongotora mari ene nyango dzakatora mari havana bhaibheri havana izwi rakabvaagaidha saka vanofanira kungoita zvavanoda vari kugaidhwa kane zvinenge zvichivatuma izvozvo maspirits madumwa hama akunganga kunonetsa nganga ene ndine vani kudzekera pane vakundona ndanganga roa imari stereki ena ndinzwetsetse mananga roa mari nenganga nyange avharwa nenganga pane munhu akambotiudza nyaya yekuti akavharwa nenganga akaenda akavanovharwa akavharwa foni vaibata tonas ndovafonera ng'anga zvikachitumira 50 nganga meyati ake pa50 akatika kambudzi akatowana kana kune vanovhara amalegend manje atakutana nezvava ende nganga unenge uchitoitya manje kana kuti uitaurire kunani kuti yakativhara nganga dzovhara iwo kana watovharwa neng'anga iweyo hai nini ndingavharwa neng'anga birwai birwai saka mana tiri kuti chiine nyaya yekumachechi because it's now dangerous because no tikasazvitaura isusu vana vedu vachaafectwa nazvo because vana vedu remember kuti vakakura zvakadai so because remember isi patakakura tinosa zvanyatsodai so meaning kuti vana vedu vakazokura zvodai so vachatongofunga kuti that's the normal way achatofunga kuti kubvisa mari yakawanda kutondiendesa kudenga kubvisa mari yakawanda vanofanira kuandastenda zvinhu izvi kuti kuchechi hakusi kudenga kuchechi hakuna vatsvene kuona nokuvavarira kuva vatsvene so zvimwe zvizoitwa kuchechi zvinhu zvepanopasikuti tangobhuka pa system yekuti tinzwanane panapa ukunzwa zava panatenga microphone kuti vanhu vari kuona mavhidhiyo edu andika vazotinzwe nothing spiritual about it umana vanhu ngavaverenge bhaibheri kuenda kudenga kunonzi whosoever believes in me should not perish but have everlasting life. Munhu akatendeuka akabvuma kuti Jesu ndiye shena muponesi wake anditi akasiya mabasa erima ndo zvinoendesa kudenga. Kupa kunopa mamwe mabenefits mamwe mablessings anouya. Understand? Bible says give and it shall be given back unto you. So don't be blackmailed uchinzi wewe ukapa ndokuti uende kudenga. Ende kupa uko nyango zvakanzi wewe unoita zvekunanga ukangopa unoreceive. Saka chiro ndisingaendi kuchechi ndokwanisa kungopa street and everything. Mari kuti zvoni ukangozviita ndika zvafana kukata zvinhu zvakanaka about life yako. Zvinongomanifesta zvakata zvinhu zviri bad about life yako uri muchii zvinhu zvekungoti exactly I think mwana ataura wedi chairo zvinhu izvi handika saka vanhu vazhinji manje vanozoenda kuchechi vanoenda kuchechi vanhu vachiti vakarasika zvoti even mafundisi ari stressed nevatendi vavo havatonzwisise vatendi vacho havatonzwisisa havana tsitsa havana rudo havazive bhaibheri havaite sei mamen of god saka chechi yatonzvimbo yekutandarira inzvimbo yekutandarira inzvimbo yetodzorana vasiri kunzwisisa zvavari kuifambira inenozva the extreme manzi inini hangu the extreme zeal yekuda kuudzwa sterek zvinhu zveupenyu hwako sterek zvekusvika pakuti iwe hauchatozive kuti ukapfeka red ndopfeka red here ndopfeka blue here you become a problem stupid zvokuti wewe muchatoverenge bhaibheri wanyowani chete vanhu vamunoziva ninga havaprofitwe baba ninga vamunoziva makabva nakuda havaprofitwe vanhu vanyowani chete ndovanonga vachingoprofitwa ende vanhu vanyowani vachona havadzoke orati profita ungane pawa ndikuenda zvekuprofita vanongoprofita tuma individual chimboti pai chiprofita senyika sezoti kuna na Ian Ndlovu
zvakomana election chafamba so zvetwanana na UBS Angel vanobvita chiprofita chenyika ana prophet makandiwa kuti kuti mbiri yekuprofita yongoprofita kuti zibanzi wakapaka muna sekondi zvinobasa kuti izvozvo kana kuti chitupa chako namba zako dzechitupa ndinoziziva ndinadzo ndezvokupenga munhu fembera futi demonstration of power inodiwa but kana takungoti isusu takuramba chingoita tumagimmicks chete tumagimmicks kuti ndachita ndina boyfriends mangani adina asadzangu dzinoyaka dzonyanyomuyenya ndika tichiti zvoni isusu ndika tinongoprofitana kuti mai mimi mune mari makadonedza musi wakati tichichatika mai makadya mwana fembera mechi zvezve musoro wegora chazvokupenga chimbotudzewo kuti zvoni zozombobigauna kana sana makandi vaya azoita kuti profita chenyika chokuti pachoita come to pass soka unozona kuti ndizvo munhu manga akata sei kana DJ kana kungoti unongoprofita kuti kumusha menyu mune urombwa mune muroyi mune chi like all the time kuna itori skillful yekuti woga uya uchiti right mai wangu hawakurwara kuti utanga kutaura right baba wawo manje vakanga urongwa asi waisaziva kana kuti vakati kuze sheriff saka chiprofita chikutora sound akawanda saka chiprofita chakakosha and it gives to the but zvikutora sound kuva nenzara nenyota sikereke kuda kuprofitwa unopedzisira wakunyepewa maprofeti mamwe aya andika ananyogonzeta maybe nehealing nedeliverance but professor mukuti pasi patiri kufamba masiti matudza zvinhu sirizvo kana kuti kwangoenda wangoti kureiseni kudai wotonzi imba haukwanisi kurohwa une zimuyara tete whatever no chakapiwa zvakairware wakapiwa chiprofita nani changa china sinyora mukati asi ndakaona kuti ukanyanyoda kuprofitwa stireki even ukanyepera unobvuma usikamugalible unokati mamwe maprofita amona maprofita ndaya zvisinganzwisisike so pamberi penyu ndaona gomba kune izvozvo zvekuti kune izvozvo sherifi zvokupa zvekuti manota kana 5 minutes tsanangwa chiprofita so patotoshaisha anobata waposekanoonani variko pane memerero apedza kunzwa kuti I remember I have a friend asida kuti tidive deep into this akambozwa zvememerero akati ayo chamwari uninyeperero wakutotsvaga dictionary yekubvunza kuti memerero chii ndishenyai zvakaitika rimwe gore takashuta totobva noshuta maloto mbari saka ndakatakura kamera 1 yangu inini parasiya 2 makamera ina zigo pandakasangana zigo achibva ndipa kamera 1 instead of 2 ndobva ndaenda kudheni ndaenda kudheni ndakasitanga kutsvaga kamera ndatsvaga yacho ndoyanga iripo ndaya nekamera ndaisa apa ndandakatsvaga paneni pangu pane CCTV yandikunzwa ndakatoona so zvaitika pamwe ndakapinda ndakaona so akabuda ndakazoti hana asi dai musiwo kwangu sina CCTV sheriff ndakapinda ndikabuda waitonzi waenda naye saka ini ndakatoona CCTV ndakati no sheriff apinda uyu but anachabuda nacho but inini pandakapinda ndakapinda kamera ndakaibata but hapana munhu akabuda nayo kamera ndobva no hazvinetsi handire boys rangu kuti tinoita se no maprofesa ndobva ndabata wangu profeti aoneka kamera yaenda kupi yatorwa nane bcause kamera ndakapinda nayo zvakanzi baba mune mhemerero pane mhepo nditera hai mhemerero zvishona tobvumawo mhemerero then ndazoti chingo ndazoti mbakomfeso wangu so ndakubveko kumba ndakamboyazocheka kuti kamera yacho ndasvika ndaona kuti kamera ndikutsvaga ndakapinda nayo ndoitorimo asi pane imwe isipo yakagara isipo ndakatanga kufunga outside the box man ndakazoti ndofana kufunga zvimwe zvisizvo zvememerero ndabata zigo unosana kamera yangu iri hanzi ndiri nayo ndikubva ushamva ndikupa matemtomemerero yanga yatobata hapana memerero wangokanganwa wongosiya chinhu dzimwe nguva maprofita anotoputsa consultation uziya ndakatonziyapo 1 on 1
asi kana mpeso ndakasiya kana mumwe munhu atone utsotsi ndegona kutozvoenda unobhadhasa kumhemerero ukandika tione munhu kumhemero ubva tonoti hamuna sikuziva kune kamera ubva tovharana ndogona apa ndichibhilivha mhemerero kuti mhepo yakasimudza yakatakura kamera inonga achitaura kuti nguva tinonyepera mweya madzidza nemhemerero nechii pamwe paiva pasina iwe wanyanyofocusa nepamhemerero that's why uri kuona unge life yako yese toda kufamba neizvo saka umana but after all at the end of the day you know even vanorova vanhu mari hatisi kuti haasi matrue men of God. imwe nyaya inofanira kuzikana nevanhu A man of God can be flawed but still be anointed. the gift is still Remember kuti murume aiva pamwoyo pamwari David akaita sei wabata so it shows us kuti mwari haatore gift because unenge une imwe favor yautori nayo in his eyes nezvimwe zvauchaita zvauchaita zvinoita kuti shoko ramwari tese saka man of God aigona kuita zvinhu zvakatitaura zvozvo but doesn't mean asisiri man of God anogona kutoramba ari man of God especially vanhu vekuzayoja ino kuti mama kutofunga kuti hameno zvatara kuita zayoja inini ndakudza ndakakurira muzayoja inini gore randakaita breakthrough yangu inini kumedia inini it was during my 10 days kuzayoja tichinamatirwa I remember face ainzi overseer Msiza handisiyo kuti vana men of God vanobvunza kuti shout out big up but no overseer Msiza vakandinamatira day before and it was instant vakandinamatira vachiti wewe uri kuwana vakati munhu wese asina basa rida basa ndikumunamatira pama 10 days panapo kuwana basa and I remember kuti ndo pandakanga ndawana call kubva ku3K TV zvichinzi tatokukanganwa tatokurangarira mangwana uya ndinotenga suit uri kuenda kupresenta photoshoot so hatisi kubvisa mweya mutsvene uri muzayoja but tiri kutaura kuti the system needs to be fine tuned zayoja kuma-80s uko pane matestimony wobva taitoona sefamily momuzva kuti ndabva kuma-10 days ndainamata zvakadai zvaitika ndazvodedera kuti namatira totodaona pastor isusu after wapedza mari tonamatirwa musoro wangu achitema I remember do you know kuti kumasidzi angu inini ndakanamatirwa napastor wekuzayoja nane masidzi akangonditi saka chii chimwe chikunetsa ndikati masidzi zvikanzonzi timanamatira apere ndikatinamatiro akapera handisana zomita masidzi futi ndomwa pepsi ungamena anomwa brothers 5 mabrothers masidzi andimani so hatisi kubvisa kuti mune ende da kudza chokwadi mamiracles signs and wonders muzayoja arimo you understand because that church was built on those ukaerenga history book yavo you know kuti that church was built on those miracles signs and wonders havaparidze gospel rere ukaona panonoparidzwa gospel chairo risiri rekuti ngatenge moto yapapa panoparidzwa gospel chairo unotonzwa kuti pana zvakafanira kuenda pazayoja inda kudza even up to now I will always go kuma 10 days kuzayoja because I know kuti ma 10 days anounza maresults so hatisi kubvisa zvisezvo but kana tichitaura zvinhu izvi tiri kuita kuti you know we are the fourth estate we play a watchdog role and people think kuti we play a watchdog role kune zvinhu zvepolitics zvegovernment zvechii that's not only even in society church is a very very big part of society we need to play a watchdog role pakaita mufundisi akurasa vanhu ngatizvitaurei the same way anofanira kutaura kuti kwabiwa mari kwadai so government kwabiwa mari ngatizvitaurei kwabiwa mari kuchechi that's the watchdog role that is being balanced as the media so miracles akamaona mwari anenge ariko munhu wamwari akakutuka zvoita munhu wamwari wave examples but still mwari wabaguta akatichengeta kuti tisvike patasvika mwari waizikiri mwari waizikiri vatakakuya tiri mari ndo yakatidzinga imimi DJ magara mari haisina yekuchechi chete pesa hamudi nemari aiwa ndokaita problem panawo yaDJ because do you know the issue is whether you might be selfish you understand you might be selfish Mishi you might be selfish and you might be extremely selfish but karamba tongo kuti mishitipe zvinowedza selfishness you understand isusu I remember my days atakazobva takabva same time tichienda chechi kwataenda makabva in other people's eyes
takapanduka but takabva imomo makapandutswa we nenation had 3 consecutive Sundays pachingonzi chopisa pamatika kupiswa pamaini patatsva kwaita kudaidza munhu anozikana kunzi anogona kutaura kuti tiraize mari yechopisa ari MC and then those 3 Sundays we had good sound. Those 3 Sundays, you understand? Everything we had, was prepared, you know, really best. You see, even the mood yemafundisi was better than the days pambasingaitwe zvekushanda. atikuzaija mafundisi ane usimbe zvelevhero kuti inini pachinja chovandoenderini fundisi atoparidze asi musi wechopisa aiwa aparidze kani usimbe kuzavedza kuti usimbe wawanawo kavada toda delivery ndikukudzwa kuti nini madezi sandaenda kuzayoje nini ndofunga pandakaona pastor ikoko kwachiparidza kawanda pamwezi panongonzi elder nengi ndawai kutiparidzira muyuti nengi ndawai kutiparidzira. I want to dispute ipapo. Is it not good, to give each other chances to share the word of God? No, it's good but I just think kuti kana yasandewo umukuti mimi zvakafanira tiri muclass, it's okay to have my group discussion, but every lesson kana group discussion manje teacher zvafanira kuti kuchechi kwandoenda izvezvezvi kwaprofet kuda vanoparidza number one ichibeliever muanointing iri mavari ndikuona muwisdom and everything zvakaiswa naMwari pavari. Saka handifanira kuzouya ininika 2 months ndichingoona profet wacho wangu kula down. Ndofana kuona but asi ndakangoonaininika wakangokula down ndinoti hapana because wafundisi ndo wazodziwa waMwari. So ndotenda kuti vanofana kumbopowa maoverseers our time afana kumbopowa vamwe vanhu vakasimudzwa naMwari but inikana wangoti sparks anongoya ungoparidza zvake mbotangota problem but ndinyatsona vanhu vasunyatosvikawo kobva kwani ndakatomboona kana maybe ndakatomboona kana imwe sermon yemunhu iyeye ndizona ndingangori pangogara ndinonyepa man ndikunyara after this episode mukunyara baba ina ndinyare baba ndapanduka no hakusi kupanduka but isusu kuona when it comes to nyaya dzechechi andikuona zvofanira kuitwa exactly semadzidzisiro avanoita plus inini hangu inini the truth will set you free. The same Bible that we read tells us the truth shall set us free. And isusu we are saying our grievances. If they feel like but they can come per podcast and talk. Inini hangu you know what? Indiri kuti zvandofila and zvandoziva kuti ichokwadi vaibata akatodzinga chechi yondudzi inini ndikadzingwa kana pane maloopholes anoda kutaura kuti agadziriswe because mukaramba makamachengeta kune vamwe vari kutobuda muchechi because of those things. Vakati minista ninga hazi kugadzira rodhi takazoti papa vako havasi kuchengeta nherera. Aiwa, things needs to be said sezvazviri kuti zvigadziriswe. Ladies and gentlemen, we have talked about these churches long enough. Your last words before we close. My last words is, guys, rambai muchibvisa tithe. Musatarise zvakawanda. Change ngobvisa tithe basa riende mberi. The rest ndezvaMwari. Imiita izvenyu. Father Spark. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti zvoni ministry kuti ifambe kuti basa raMwari rifambe rinoda Mwari, rinoda mari. Andika pasina Mwari pasina mari zvinonetsa but Mwari ano mawezi awo ekuti basa rawo riende kumberi. Saka musadzosera mashure nepamwe pacho pekuti mamen of God kana kuti vamwe vanhu vari muchechi imomo vari kuita zvinhu zvepano pasi. Soti always kuchechi pakuitwa zvinhu zvedenga pamwe pacho totoita zvinhu zvepano pasi. Saka kana panguva anenge achiita zvinhu zvepano pasi musadzosera kumashure. Zivai kuti pane time yekuti tikudze musiki tirambe tichinamata Mwari vachitikomborera Mwari vachitiita zvakanaka. Kana muchinge mazoomerwo henyu muchida chechi iri bho chechi iri legit shotira ipapo handiti chechi yandotenda inini kuti ine munhu waMwari munhu anofanira kuuya kuVictorious family church. But izvi zvinoitwa nemunhu wese akapiwa mukana wekutaura anotaura zvakanaka pamusoro pani pababa wake pechechi yake. Takaisa munhu wekuRoma anongoya achingoti mai Maria Musande ndo vanotinzwira ngoni pakauyawo
wait dzokorora kwada kunzwirawo dzavo hanziwo mai Maria mukuitira kuti nzwira ngoni wadatonzwirawo dzavo apa Maria vanonodengere Maria vakaenda kudenga Maria vakaenda kudenga shandi Maria vantonzwa but inini it's a mystery hauzvinzwisise but ndo shoko rangu andotaura ini kuti zvoni mamen of God havasi masuperhumans vanhu kuti vane maerrors avo vanhu zvanokanganisawo ende vachinge vakanganisa ngativapei room ngatisafunge kuti tichasangana naJesu wafana nevanhu watumwa vanhu vakatumwa naMwari though titasisa tinofanira kuva nezvimwe zvanofanira kuita zviratidza kumwari pavari but vanhu kuti vanokanganisawo zvona kubatsira makaziva kuti vadzidzi vaJesu vakati kuna Jesu tidzidzisei kunamata ndo vanhu vakadzidziswa kunamata naJesu paitonzi mutiregerere usiku kutadza kwatinoita toda zvevanhu vaifamba naJesu but pamupreya vakadzidziswa vakanzi munofanira kuti mutiregerere sekwegere kwatoita ndase kwakuzoti papa wako unofanira kuvaregerera vasati vamboenda kuIsrael vasati vamboonana naJesu face to face papa munhu pane imwe novela tikamboita kuti minister munhu sikatotiwo papa munhu ngozi mapapa acho ari kudzicheka ikona mujani that's a story for another day Shanti your last words vachishandisa tithe hanzi vanhu vari kubhukirwa mahotera nechegumi that's a story for another day Shanti taura mafungiro enyu mcomment section. Thank you. iwe ndanguzva zvako last words dzako panyaya chegumi ngachibviswe guys chegumi ayo tibvise we tichengete papa they deserve kurarama a comfortable life kwete kuti papa unoshaya shuga mwana wesangano uriko hafana kuzosvika palevel kushaya zvokudya chengeta papa they deserve right 1 2 4 alright inini hangu for me my last words are Bible first of all I'm a Christian Bible rinoti kuva naine avo vanoita sei vanotiparidzira but that same Bible discourages us from taking advantage of each other so tikuti as much as tinofanira kubvisa tichigovana nevanotiparidzira tinofanira kubvisa chegumi zvirimo muBible but let us not apa ndakutaura kuvafundisi nemapapa and every responsible for authority let us not take advantage of these people. You understand? And us as the fourth estate, we are not saying kuti we hate these churches or we are saying people should not contribute kune zvinhu zvekuchechi. Kune zvimwe zvitombori because remember after all church it's a part of the society. Church kotombobvunzwa kuti nhasi ngatimboitei concert, nhasi ngatimboitei zvemacouples, nhasi ngatimboitei zvekati. You understand? Yes. But that should not be an excuse for us to start pocketing and making money from it. I believe wafundisi should get what is enough for them to live a reasonably comfortable life. Kwete zvekuti noti isusu mufundisi takuda kuti vanhu vesangano vashande kuti apfeke guchi. That becomes a problem. That's luxurious. If a prophet or mfundisi desires pake I want to wear Gucci or I want to have I want to have calamari caviar let the prophet open a business and or find employment himself, and work because remember Bible racho rinotaura futi kuti munhu anofanira kuita sei kudya cheziya and also Bible anonzi the Lord will bless the works of your hands even papa wakatoshandawo vanotokomborerwawo. You understand? So ndo pangori nenyaya yangu and kune vari kuenda kumachechi I know kuti vanhu vekuzayoja might think kuti we vanhu ngavasaende kuchechi vasina chawinacho Bible usangoende kumba yaMwari usina chawinacho. Let this podcast not be a reason for you kuti uende kuchechi usina chawakabata. Bible rinoti trust something hazvina kunaka kuenda kumba yaMwari exactly and also machechi ngativhume munhu akauya necasual kind ngaitorwe futi. Kune mamwe machechi anogona dzimweni dzenguva kumba kunenge kwakaoma ndakatoremerwa ndatoshaya chekupa vana vangu ndoti rega ndimboendawo kuchechi
andina ndatoshaya Akasina ufu. una. Kana usina hauna Mwari anoona moyo remember Anoera moyo. plus remember kuti kupa it's given shall be given back unto you not kuti ipa kuchechi not kuti give and it shall be given back unto you but ukapa haungafariwo here ukagovana ukaita chinhu chakanaka ukaita chinhu muimba yaMwari ukaita take part muimba yaMwari zvine mamwe mablessings asiri ekuti wapa sheriff you understand so vanhu ngatipei kumachechi asi ndikumirira Chokorona kuti itai zvakanaka but especially to those who not believer the believers zvakare uyai mose makaremera uyai mose vane mari nevasina saka vasina mari uyai kuchechi mashoko angu ekupedzisira ukanza kuti chechi chinzi toda waka chikoro chechechi yunivhesiti chipatara hotewo yechechi chengeta mari yako vana kutiza asi zvenyu zvinhu izvozvo personal inheritance and my major point mashoko amataura baba imi mashoko amataura amuna memory stick retibairire tidownload data mashoko amataura imimi andichengeta mari yako ma-schools plus also ma-churches kutaurawo kwangu when we build these institutions let it be the benefit of those that believe you understand kana pawako kachikoro vanobelieva ngavawanewo benefit you understand but anyways it is what it is zvikoro ndezvanapapa aiwa chikoro chinsi chako ndechanapapa so you need to know kana uchibvisa mari yako you also need to know kuti I'm building chisiri changu chinhu chemunhu kubvisa mari yangu pachikoro wetite agreement no iwe chingozivisa kwakachikoro changu chandanga ndipowo 30 waspaka hauna mashares pachikoro wangu but anyways amanda thank you so much for tuning in thanks for kuti sarudza kuti pano payo penyu pamunodhibana nesu tichikupai the best of the best in terms of social conversations because patenza kuti panapa hapana zvisingatauri ndofunga nhasi manzwa tichitaurana papo wenyu zviriko musazotadza kuti mhuri saka ndasangana murodhum zviriko we are just playing a watchdog role and if you'd like to follow any of us panapa tinokufollow up apa kune vanichazodane zvako personally you can find me on Facebook Meshiwe Kugweru oyo DJ Sparks tinokuwana ipapo gati kudai Sparks wekwarari Sparks wePetcliff Sparks wePetcliff alright if you want to follow DJ Sparks you can go ahead and follow him on all social media platforms at DJ Sparks ZW and if you feel like you want to connect with this one at a personal level tinokuwana ipapo what a personal level what uchataura zve Shanti Pro and if you'd want to follow me you know me amana hakuna munhu anonditenga mota asati ataura nasheriff munondibata and at Sheriff Zimcars on all social media platforms. I am an automotive journalist kuno kutenchitandara nevamwe but anyways until we meet again always remember that a prayer day keeps the devil away. Don't forget to pray and also usaende kumba kuimba yaMwari usina chawakabata ngatibvisei ngatigovanei muimba yaMwari ngatisiyewo something muimba yaMwari until we meet again. God bless.